Welcome, boys and girls, to day number 8. Wow, that's 8 for you. We are on day number 8 of our 10 days of prayer, where we are talking about the 5 W's of prayer. Yesterday, we were talking about where should we pray? And Uncle Ivan told us that Jonah prayed in the belly of a fish. Oh, and did God hear him? Yes. He heard. Wow, that's good. And so, boys and girls, today we are continuing with the same W. Where should we pray? Where should you pray? Who do you know from the Bible who prayed from somewhere? I'm reminded of Hannah. Do you know Hannah? Hannah, I think it's the mother of Samuel. Thank you. Yes, Hannah, the mother of Samuel, prayed. And where did she pray? 1 Samuel chapter 1 verse 10 tells me she prayed in church. Oh, okay. Yes, she prayed in church. So boys and girls, you also can pray in church. But that's not the only place that you can pray. Anywhere you can pray. But in this case, we had Hannah praying in church. And she was crying. She talked to God about things that were troubling her. And God heard her. She was blessed with a baby boy called Samuel. Yes, boys and girls, God hears us. Whenever, wherever we pray, He's ever ready to listen to us and to answer our prayers. So take your time to pray. If you are in the belly of a fish, Pray. if you are at church, Pray. at school, Pray. at home, Pray. when you are crying, You must pray. yes, thank you so much. And we are continuing with the pointing finger. And what are we praying for today, Uncle Ivan? Well, one thing that I've discovered is all of us need a mentor in life. Someone who definitely guides us and directs us. For some of us, it is our parents. For some of us, we have given them names like my spiritual parents. But whoever is your mentor in your development and growth in grace in Christ is the person we want you to pray for. Like what Mrs. KK has always told you, you must take a pen and write the names down, because we really want to pray for people who are pointing us to grow to be more like Christ. So whoever is a person who is mentoring you, you must definitely pray for them. If you do not have one, pray to God that you might get someone who can mentor you to grow in grace, in loving and serving relationship with Jesus, your personal friend and Savior. Our hands together, boys and girls, as we pray. Our Father who art in heaven, we thank you because you are our God in heaven. We thank you because you are our greatest mentor. You have directed us into the life that we live, but you have also given us mentors here on planet Earth in the form of parents, in the form of teachers, in the form of counselors, and in the form of spiritual parents, people who are helping us to grow in grace. Wherever they are, may you bless them totally and completely. Continue to give them wisdom that they might guide us. Bless us now and forevermore. In Jesus' name, let all the boys and girls say amen and Amen. Thank you so much, boys and girls. Continue to pray for those people who points you at the right direction, in the right direction. Remember to pray for Uncle Ivan, and remember to pray for me too. I am praying for you. God's day to you all. From me, Mrs. KK and Uncle Ivan, we say bye. So let it fly in the
apo Jesu anounganidza vanhu vese pamberi pake. Tinomira seni mukutongwa pamusi werumbuko rwake. Achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Yesu tinomira seni murutongo rwemusi mukuru uyo. Tinonzwa kereza Jesu muranda wakanaka iwe. Zvozvimwe tinodedera nekutya tinomiswa pahope yake. Achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Tinomira sei murutongo rwemusi mukuru uyo. Ndizvo ngateretere nemwenje iri kupenya zvakanaka. Ona kuti apapo pauya tagadzirira kundopinda. Achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Tinomira sei murutongo rwemusi mukuru uyo. Moyo yedu iri kunangisa apo Jesu ari kudenga. Tinombirira nekuti tiwadakara rwendo rwapera. Iye achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Tinomira sei murutongo rwemusi mukuru uyo. Achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Tinomira sei murutongo rwemusi mukuru uyo. Musandivhure tenzi, inzwa ndochema. Apo madaidza vamwe, musandivhure. Muponesi, inzwa ndochema. Apo madaidza vamwe, musandivhure. Ndipenyiwo wenyu mutsa, ndinokumbira. Ndiri kupfukamira nekudawira. Muponesi, inzwa ndochema. Apo madaidza vamwe,
kusimbira Jesu ndinokutsvaka rapaniwo moyo wangu kundiponesa Asimi Jesu Dochema moponesi Inzwa dochema Apomadaidza wawe Musandifure Kwazwai vana vaMwari, tinokukwazisai mose muzita raJesu. Mazuva 10 ari kuenderera mberi tichikudza Musiki negore dzva ratitendera kurarama mariri. Uyai nenu pabhuku ravaHebheru, vaHebheru chapter 12 verse 4. vaHebheru chapter 12 verse 4. Bhaibheri shoko raMwari rinoti, muchigere kudzivirira kusvikira ropa richibuda pakurwa kwenyu nezvivi. Musoro wenyaya unoti kusvika ropa richibuda. Mwari varopafadze kuverenga kweshoko ravo. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu toda kukutendai nemukana wamatipa wekuti tigare pasi titeerere, imi muchitaura nesu. Bvisai munhu pamberi pavanhu venyu. Imi Mwari mutaure mumene, tibatsirike mukati megore irori. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Pauro ndiye anonyora bhuku kuvaHebheru. Zvakakosha kuti tinzwisise chimwe chezvikonzero zvizhinji zvakaita kuti bhuku iri rinyorwe. Pauro ari kutaura navaJudha. VaJudha ava vafuratira chiJudha. Kamunamatiro kaiitwa Jesu asati afa pamuchinjikwa ndo kavafuratira. Vakutevera Jesu nedzidziso yake. Vakutevera vaprofita kana kuti vaapostora vakasiyiwa naJesu. Jesu oenda kudenga. Saka varume ava vakasara vachiparidza. Vana Pauro vakasara vachiparidza. Vana Peter, vana Mark, vana Luka vakasara vachiparidza. Vazhinji vakatanga kutevera dzidziso dzaJesu. Jesu paanofa pamuchinjikwa, vaJudha vashomanene vakatenda maari. Asi adzokera vazoona kuti zvedi uyu akanga ari mwanakomana waMwari. Vakasara vakatanga kuuya muhuwandu hwavo. Saka nokuda kwokuti chitendero chakachinja kubva pachiJudha kuenda pachiKristu, vazhinji vakatanga kusangana nematambudziko. Matambudziko avo mazhinji aisabva kuvatorwa, asi aibva kuvamwe vavo vechiJudha vanga vasiri kufara nekuchinja chitendero kwavanga vaita. Saka
saka mukatarisa vanhu ava pavari kurarama, nhamo dzavo zhinji dziri kukonzerwa nehama dzavo. Ndototaura newe mwana wamai, wakasarudzawo kutevera Jesu, zvemashavi ukasiya, zvekurova ngoma ukasiya, zvekupfugamira zvinhu zvisinganamatwi ukasiya. Tichitaura kudai, vakakudzima parejesta revanhu vanogoverwa mbeu. Ndo zvinoitika kana uchinge wasuduruka wotevera Mwari mupenyu. Saka audience yebhuku iri vanhu vari kusangana nematambudziko avanga vasina kutarisira. Vaifunga kuti pamwe kana votevera Kristu zvinhu zvichayerera samafuta ari kubva mubvudzi raAroni kusvika yasvika kundebvu dzake. Asi hazvidaro pachikristu. Upenyu ikwire dzike. Mangwana tinoseka, nhasi tinochema. Mangwana tinosuwa, kuswera mangwana tinofara. Ndo zviri upenyu hwemukristu. Kuva mukristu hakuzi kubayiwa jekiseni rinodzinga matambudziko. Saka vanhu ava ndo yanga iri situation yavo. Vari kutarisana nematambudziko, ende matambudziko acho vasvika panguva yekuti vaizvibvunza kuti is this faith worth this trouble? Nhamo dzese idzi dzatiri kusangana nadzo idzi, is this faith worth it? Saka Pauro paanonyora, ukaverenga bhuku ravaHebheru rese, uchaona Pauro achipa yambiro. Chapter 2 verse 1 kusvika pana 3. Imi veduwe, vanhu vekare vakataurwa navo nengirozi, vakataurwa navo navaprofita, vose vakaramba kuteerera shoko rengirozi, vose vakaramba kuteerera shoko ravaprofita, vakavingwa neshamu, vakarohwa zvinorwadza. Ko isu tagotumirwa Jesu, chadzera chokubwinya kwaMwari, tikatadza kuteerera, murango wedu uchange wakadii? Warning number 1. Warning number 2. Chapter 3 yavaHebheru verse 7. Musaomesa moyo yenyu sezvakaita vaIsraeri vari mugwenga, mukadaro mairasa. Chapter 4 verse 18 ndeimwe warning. Chapter 5 verse 11 ndeimwe warning. Chapter 6 verse 12 ndeimwe warning. Asi yandofarira chapter 10. Pauro woti kudii pa verse 36. You have need of patience after you have done the will of God to receive the promise. Munofanira kuva nokutsungirira kuti kana muchinge maita kuda kwaMwari mugogashira chipikirwa. Saka pane zvinhu zvitatu zvaiswa pamutsara naPauro. Ari kuti chekutanga kutsungirira. Kutsungirira ndo kuchakubatsira kuita kuda kwaMwari. Nekuti kana pasina kutsungirira, basa rikanzi rinoshandwa nesavadha. Kana usina kutsungirira unoendako, wakonewa kuita kuda kwaMwari. Gumbo kana rarwadza, ukatadza kumirira nguva yaMwari, ukanopfunya chisero mumba men'anga, wakonewa kuita kuda kwaMwari. Saka kutsungirira fuels the will of God. Unogona kuita kuda kwaMwari nekuti wakatsungirira. Kana watsungirira uchagashira chipikirwa. Pauro obva ati, asi isu hatiziva kudzokera shure kuti tiparadzwe, asi tinoenda mberi kuti tiponeswe. Obva avapa hopu kanguva kadoko kachipo, unouya asinganonoki. Ndo yanga iri. Saka Pauro ari kuedza kuudza vanhu kuti musadzokera shure. Kudzokera shure kune kuparadzwa. Rega ndikuudze, gore iri rakatakura zvizhinji. Zvimwe zvacho uchasvika pakuzvibvunza kuti is this faith worth this trouble? But vakaropafadzwa vanotsungirira, voita kuda kwaMwari, vogashidzwa chipikirwa. Saka Pauro anosimbisa vana vaIsraeri, vaJudha, ovaudza kuti tsungirirai. Bhuku raHebheru richinyorwa saizvozvo, Pauro ndo paanozosvika pakuti ndazviona maJudha muri kurwa nechivi mudzimba dzenyu. Ndazviona vamwe venyu marashikirwa namabasa, nekuti muJudha wamamboita naye madhiri, kubva pamakachinja chitendero haachadi, nekuti you are now an abomination in his eyes. Saka nzara yapinda mumba, nekuti aimbokupai basa akati makachinja chitendero, tsvagaive kudhila nawo. Uyo wakarambwawo nemusikana nekuti wakachinja chitendero, uyo wakarambwawo nemudzimai nokuti wakachinja chitendero. Matambudziko ese aya tiri kumaona, asi maJudha musazvifurira, muchigere kurwisana nechivi kusvika pakubuda ropa. Pauro ari kuti handirambi kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka kudzimba dzenyu nekuda kwechitendero ichi, ende handirambi
kuti zvinhu hazvisi kufamba nekuda kwechitendero ichi. Handirambi kuti mumugoro wehupfa hamuna chunhu nokuda kwechitendero ichi. Handirambi kuti bhizinesi harisi kufamba nokuda kwechitendero ichi. Asi nokuda kwechitendero ichi zvose zvamararama pazviri, regai ndikuudzei, pane level yekurwa nechivi yamusati masvika. Iripo level yakasetwa nevakakutangirai yekurwa nechivi yamuchigere kusvika. Ndeipi Pauro? Kana torwa nechivi, dzimwe nguva we are going to be called to seal our faith with our blood. Nguva yoyo ichasvika yekuti munhu anodaidzwa onzi simbisa kutenda kwako nerufu. Saka ndakamubvunza Pauro ndikati, iwe saka isu mararamira tiri kuita tichirwa nechivi, uri kuti chiinawo? Pauro akati, zvinofanana nemusikana ane gumbo riri kurwadza, oenda pana amai vachangobva kulebha, osvika oti pana amai vaya, gumbo rangu riri kurwadza. Mai ava havarambi kuti gumbo remusikana riri kurwadza, asi vanoti gumbo rako riri kurwadza zveshuwa, asi mberi kwako kune lebha. Zvoreva kuti zvauri kunzwa izvi zviri nani, zvidiki pane zvakakumirira kumberi. Ndo zviri kutaurwa naPauro. Miya dzomuri kuirwisa handirambi. Marwa nechivi mazuva ose. Muhope muri kurwa nechivi, mangwanani munorwa nechivi, but pane level yamakasiyirwa yekuti kana morwa nechivi chinokusiyai mamuguva. Saka ndakamubvunza Pauro ndikati, ndavapi vakambozviita izvi, vakarwa nechivi kusvika muguva? Pauro akati, unonyanya kuverenga uchimhanya, dzokera pana chapter 11. Ndakadzokera pana chapter 11 ndikaverenga verse 32 ichiti, ndichataurireko zvimwe nokuti ndichapererwa nenguva. Kana ndikataura zvaGidheoni, kana ndikataura zvaBharaki, ndikataura zvaSamsoni, ndikataura zvaJefta, mbandamira pana Jefta. Ndikati, what's so special about Jefta? Ndakadzokera kuna Judges chapter 11 ndikaverenga nhoroondo yaJefta. Ndobva ndaudzwa kuti Jefta akanzi naMwari chienda kuhondo unorwira Israeri pamaoko emuvengi. Jefta akati, nhai Mwari, inini handiendi kana musiri kuenda neni, saka ngatiitei dhiri panapa. Imi moenda neni kuhondo, ndonokunda. Mukandibatsira kukunda, chandinosangana nacho pamba pangu ndichidzoka ndichakuurayirai, ndochiita chipiriso. Mwari akati, zvidiki handi. Havo Jefta naMwari wake vaenda kuhondo. Pavanonosvika kuhondo, God fulfills his side of the promise. Ende zvasarira Jefta. Jefta ari kudzoka, haasangani nechinhu, anosangana nemunhu. Asangana nemunhu, munhu uyu mwana wake musikana, mhandara yakazara. Jefta panzvimbo yekuti afare paari kugamuchidzwa nemwana wake achigashirwa kubva kuhondo, Jefta unoridza mhere wati, mwanangu wandiitei? Ndakaudza Mwari kuti kandasangana nacho ndouraya, you must die. Saka Jefta kusaidi uku ari kusangana nemuyedzo wekuti haafaniri kuzadzisa vimbiso yakaita paMwari. Uku anofanira kuzadzisa vimbiso yaakaita kuna Mwari. Praise God for Jefta's daughter. Anokumbira kuti ndokumbirawo kuenda kugomo, ndinochema umhandara neshamwari dzangu 90 good days, ndinodzoka. Akadzoka, but when she came back, she came to die. Jefta akazadzisa vimbiso kana mhiko yaakaita pamberi paMwari. Saka Jefta ari kurwa nechivi kusvika pakudeura ropa. How is that? Aigona kungoti, Mwari ndaaitamba paya, mwana wangu handifungi kuti nyangwe ndimiwo miri chibira ndiende kudanga, ndonoona ndokupai dzese dziri kudanga. But Jefta anoti, ndiwe wacho uri kufanira kufa. So instead of going back on the word that he gave to the Lord, he fulfilled his word by shedding blood. Akarwa nechivi kusvika pakudeura ropa. Ukaverenga ukadzika pachapter 30 paverse 33 naverse 34 unoudzwa zvevanhu vakadzivira muromo weshumba. Wonomhara pana Daniel chapter 6. Daniel achirambidza shumba kudya, Mwari watuma ngirozi dzake, nokuti haawanikwa asina chakaipa kudenga napanyika. Asi ndoda vakomana vari paverse 34 vanonzi vakadzima simba remoto. Vakomana, Daniel chapter 3, vakadzima simba remoto. Mukavatarisa vakomana,
vakatarisana nekurwa nechivi kusvika ropa richibuda. How so? Nebukadnezar ari kuti namatai chitombi changu chiri padhura. Mwari obva ati chitombi hachina matwi. Saka ukadzoka pana Exodus 20 kana pana Deuteronomy chapter 5 uchaona Mwari achitaura kuti usafugamira zvitombi. Saka varume ava vakatarisana nechivi. Chivi chiri kurwa navo, ivo vari kurwa nechivi. Kupfugamira chitombi kutadza murayiro. Kutadza murayiro ndo kunonzi chivi kuna Johani. Saka varume ava vanoti kudii? Vanoti zviri nani, hatichatambisi nguva, mazuva atabva yakatsanangurwa Daniel chapter 3. But vanoti zviri nani kufa pane kutadzira Mwari. It is better to die than to sin. Saka vakomana vakasungwa. Ndingopfuura nepo nekuti pakaparidzwa vakomana vakasungwa. Ndobva vakandirwa. Ndoda kuti muone zviri kuitika. They are ready to die. And in this death, they are fighting against sin to the shedding of their blood. Ndimwari akavarwira. Dai asina kuvarwira. Were it not for the fourth man in the fire, these men were going to die. And rufu rwacho kwaingotumwa nhume naNebukadnezar, chiendai munoudza hama dzevakomana kuti akuchina. Kwanziko mutumbi kwanza yakamedzwa nemoto, kwaitwa rufu rusina body viewing. These men were ready to die fighting against sin. Ndotarisana nevanhu. Munhu anoti kana business rake raati pa nose diving direction, zvinhu hazvisina kumira zvakanaka, anotaura kuti ndiri muchoto chaDhanieri. Usazvinyepera, hachizi choto chaMesheki baichi. Watodzokera kumba kwako ukanodya, chaMesheki chaiuraya. Nekuti zvinhu hazvisiko kukufambira. You equate your problems with the fires of Nebuchadnezzar. Hazvifanani. Hazvifanani. Saka tiri kutarisana nevarume vari panapa, vari kurwa nechivi kusvika pakudeura ropa. Ndofarira chapter 12. Chapter 12 inoti takatarira kuna Kristu, muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Iye akatsunga pamuchinjikwa nokuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake. And he shed his blood beginning from Gethsemane. Akatanga kubuda ziya rakasangana neropa. Jesu achideura ropa, achiitira iwe, achiitira ini, leaving us an example that there are times in your life when you will fight against sin to the shedding of your blood. Saka vakamurova, vamwe vakamupfekedza korona, ropa rikabuda from all over. Vakanomurembedza pamuchinjikwa, vakamucheka padivi, ropa rikazobuda rasangana nemvura, signifying that the man had died fighting against sin to the shedding of his blood. Vanotaura wobva vati what happens to Christ will also happen to the Christ-like. If Jesus fought against sin to the shedding of his blood, pane munhu achadaidzwa kuti azodaro. Vana Peter vakadaidzwa, vakapa vaivauraya ma-instruction, vakati isai musoro pasi, makumbo kudenga, I cannot die like my savior. Isai musoro pasi, makumbo kudenga. And they died fighting. Inzwa munhu waMwari, handisi kuti chivi chauri kurwana nacho nhasi hauna zvauri kuita, aiwa uri kushanda, asi ndangoti ndidhadhamure pfungwa dzako to a level that has been set for you and for me by those who have gone before us. Vakarwa nechivi kusvika vadeura ropa. Saka ndakabvunza ndikati, naye Mwari, kana zvikaitika mumazuva edu izvi, kana kuri kuti zvaitika, ndirini? Ndikaona ndamhara pana zvakazarurwa. Chapter number 13 verse 1 ikandiudza zvechikara chekutanga. Chikara ichi chakakuvadzwa, vanga rikapora, chikadzoserwa panzvimbo yacho. Chapter imwe chete iyoyo ndinoudzwa zvechimwe chikara. Ichi pachakauya, chakauya kuzopa chikara chekutanga simba. Saka kana todzidza zvikara zviviri izvi, tadzidza taneta pamusoro pazvo. The first beast is the papal system. The second beast is the United States of America. Hazvitsvagwi izvi, zviri pachena. But kana todzidza, tinoudzwa kuti chikara chechipiri ichi chine kakumanikidza kachichaita. Chapter 13 verse 15. Chikapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya
kuti mufananidzo wechikara utaure. Chirayire kuti vose vasinganamati mufananidzo wechikara vaurawe. Apo, blood is going to be shed in defense of the faith that you follow. Ropa richadeurwa. Saka chikara chichasumuka nenguva yacho, kwete nhasi asi manje manje. Chikara chichasumuka, chobva chataura choti. Ndine munembo wangu pana. Iro sabata rabva kuparidzwa iri. Iri music, iri noise. Iri sabata iri. Touchings, do you hear the music? But this music is a lot of noise. Amuti udzi zvesabata ratisina kuverenga mumagwaro matsvene. Saka chichauya chotaura about this spurious Sabbath. Chotaura kuti musaenda kuchechi nezuva risiri rakataurwa naMwari. Ndoda kukutaurirai tsvagai angu randakakuudzai. Saka tadzurwa muna zvakazarurwa, tadzoserwa kubani redhura. Chasiyana apa, pabani redhura it was localized, but kuna zvakazarurwa it's now global. Pabani redhura zvakafanana, there was a death decree. Kuno uku there is a death decree. Pabani redhura there was death involved. Kuno uku kune rufu. Pabani redhura a minority managed to stand for their faith. Nyangwe kuna zvakazarurwa, a minority will stand for their faith. But how I pray that the minority may include you. How I pray that the minority may include your family. How I pray that the minority may include me and my family. Takamira pakutenda kwa Mwari. Saka chikara chichauya choti sabata ndeririri. Isu toti aiwa chobva chati saka munofa. Ndoda kuti muone zvinhu izvi. Kwese kune kudeurwa kweropa. Anoteerera Mwari, ropa rake richadeurwa nechikara. Asingateereri Mwari, ropa rake richadeurwa naMwari mbune. Zvakazarurwa chapter 14 verse 9 kusvika pana 12. Bhaibheri shoko raMwari rinoti, ipapo mumwe mutumwa wechitatu akateerera akati nenzwi guru, kana munhu akanamata chikara nomufananidzo wacho nokugamuchira chiratidzo pauma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwa waini yokutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. Uchatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pavatumwa vatsvene napamberi pegwayana. Utsi hwokutambudzika kwavo hunokwira nokusingaperi-peri. Havana zororo masikati nousiku, ivo vanonamata chikara nomufananidzo wacho nounogamuchira chiratidzo chezita racho. Apa ndipo pano kutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaKristu. Saka chikara chakamira pana. Chiri kuti ukaramba mutemo wangu ndouraya. Mwari obva auyawo pachapter 14 noti aiwaka iwo ukaramba wazvandataura ndouraya. Saka kwese hama yangu, whether wateerera Mwari kana kuti waramba, you will shed your blood. Saka unofanira kusarudza. And let me make the choice easy for you. Zvakazarurwa chapter 14 verse 18, ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora John, nyora uti vakafa vanofira muna Kristu vakaropafadzwa kubva zvino. Hongo ndizvo zvinotaura Mweya, kuti vazorore pakubata kwavo kukuru uye mabasa avo anovatevera. Saka kufa wadeurwa hako ropa rako nechikara, wafa zvakanaka. Resurrection is assured. Vedwe kana ndikaurawa nekorona, musaverenga vhesi iri parufu rwangu. You will be twisting the text, the context of this. Vhesi iri rinoverengwa pamunhu adeura ropa achirwa nechivi, ndo paroverengwa. Saka nguva inosvika when the heat will be turned up 7 times over, just like what happened in the book of Daniel. Nguva yacho iri kusvika. Asi ndobvunza kuti nguva yacho paichasvika uchamira here? Unomira here? Jeremiah chapter 12 verse 5 yobva yataura yoti zvino kana wakamhanya nevetsoka ukaneta kopa mabhiza wachadii? Panyika yawanga wakagara nerunyararo wakatadza kurarama zvakanaka kana Jorodhani ragumbuka, uchaita sei? Izvezvi tiri kutatarika nekunyeya, tiri kutatarika neupombwe, tiri kutatarika nekuchiva, kugodorana. Satani ari kutikipa bhizi netunyeya tusina basa, and yet there is a greater cause ahead of us. There is a greater cause ahead of us. Saka sekuru wangu vanonzi Mdzingo vanondiudza nyaya yemukomana anonzi Levi Mapondo. Vanoti vakadzidza naye kuGokwe. Kwainzi kana ukada kuti resi iite zvakanaka, daidza Levi Mapondo
umpe pafinishing. Saka kuma interschools zvakuzikana kuti chikoro ichi ndo chinongotora because kuna Levi ndiye anofinisha. Saka musi uyu Levi akauya akasunga chibhandana chake mumusoro nekuti ndo chaaitenderedza nezvimachira zviviri achitorwa nemhepo mukomana achienda. Saka wekutanga akatanga rese akavhura gap, wechipiri akatora chitanda akavhura gap, wechitatu ndobva atora chitanda akavhura gap, chitanda mumaoko aLevi. Saka kuprimary zvinoshuurwa, hazvisiwi zvine ganda, zvinoshuurwa zvakanaka sochi zvokuti unenge uchichiona. Saka Levi waiti kana omhanya aimbotibata ochitenderedza so achichekerera pakevhi, kana ombochiisa pamuromo ochekerera namaoko maviri. Levi achimhanya, musi iwoyo kwakapisa, chitanda chiri mumaoko. Chitanda chikati pane ziya ini ndocheedza, akatenderedza chitanda chikabuda mumaoko chikapinda mumauswa. Levi achati chitanda gepa kuchina, chitanda gepa kuchina. Timu musi wacho yakarohwa nekufarisa kwaLevi. Chitarira zvakazarurwa chapter 2 na 3. Pane machechi, a generation of churches. Isu tiri paLodokia, ndisu tiri pa finishing line. And let me tell you something. The gospel button stick is blood stained. The banner of Christ under which we are standing is blood stained. But wona zviri kuita church nechitanda chakabuda mumaoko aJesu chizere ropa. Uri kuita sei nechitanda chegospel chakabuda mumaoko aJesu chizere ropa chikagashirwa naana Peter? It's stained with the blood of people who fought against sin to the shedding of their blood. But tiri kuvhiringwa nemakuhwa. Chimboona standard yawakaseterwa nekwauri and make a self introspection. Uzviudze wega, usaudza munhu kuti ndiri kure. Standard iyi ndiri kure. Inzwai vana vaMwari. Satani ari kugadzira zvombo zvake naMwari ari kugadzira zvombo zvake. Vachasangana pahondo huru yekupedzisira, fighting against sin to the shedding of blood. If it is your prayer kuti usatamba nechitanda chizere ropa chitanda ichi, you are standing under a blood stained banner of Christ. He died for this faith. Mwari vakuitirei zvakanaka. If it is your prayer kuti Mwari prepare me even now for that time, mundibatsire kumbopemhena zviri pamberi pangu izvi while I gain momentum for the great task that lies. If it happens in your day, the question is, will you make it? But ndinofara nazvakazarurwa anoti vakamukunda neropa regwayana. Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka. Patinofukidzwa neropa tichitsvaka simba muropa rinotipa simba rekukunda zvivi. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu, tiri kutevera matsimba ane ivhu rakatota ropa. Vazhinji vakafambamo vakatarisa upenyu hwavo vakati upenyu hauna basa, zviri nani kufa pane kutadzira Mwari. And they died fighting against sin. Matidaidzawo Mwari kuti tipedze rwendo urwu. You have called us to finish this race. But oh, how careful we are with our lives, to the extent that we sin against you willfully, trying to defend our lives. Asi Mwari munotaura muchiti uyo anoponesa upenyu hwake acharashikirwa nawo, asi uyo anorashikirwa noupenyu hwake nokuda kwangu achahuwana. Tiverengeiwo Mwari pakati pevanoti kurashikirwa neupenyu kuri nani, tigohuwana pamunomutsa vakaita kuda kwenyu. Ndo munamato wedu muzita raJesu, amen. Katifambe tese mubasa iri, muchinjiko wake uri pamberi, Kristu tenzi wedu uri pamberi, pamberi mubasa ngatifambeji, pambanyi makristu mubasa iri, chinjiko wa Jesu uri pamberi, chita cha Satani chichakurirwa, fambanyi pamberi tine mabasa, ngeri ongorwedu Jesu akuzwa, katite basa tinoripeza, fambanyi makristu mubasa iri, chinjiko wa
pasi uchazoputswa, asi sanganoro riri kukura, zano rasatani richakurirwa, chidzidzo cha Kristu chinozogara pamba. Makristu mubasa iri chinjiko wa Jesu uri pamberi, ndizvo imwe vanhu pamberi kwazvo, ngatitetese nerukuriro, iri nerukudzo rwa Kristu mambo, vanhu nengirozi dzichaimbayo pamba. Makristu mubasa iri chinjiko wa Jesu uri pamberi pamba. Makristu mubasa iri chinjiko wa Jesu uri pamberi. Chinjiko pane upenyu, Jesu atingitarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, anosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Zimuchi jiko